Titanic Fire Production. Shafa Paramosa ne munini. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Shumba chenjerai Oze kutinga vatambe vakachenjera. Baba vakandiramba asi nasuno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Baba vakandiramba asi nasuno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Ndovatenda mai vangu muri zvese zvangu muri baba vangu. Nasi uno vanopururudza kozi ndava jongwe rinokukurudza. Ndakawina yendikepi nopamba ndewe napukeni. Ndakakura ndine manga nasi ndine mari muchikwama. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Ndakakura ndichirerwa nambuya saka ndiri mwana wagogo. Hama dzamai vangu ndizofutika hama dzangu. Ndidzo dzaimira neni ende futi dzisingade neni. Ndidzo dzaimira neni ende futi dzisingade neni. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Ndovatenda mai vangu muri zvese zvangu muri baba vangu. Nasi uno vanopururudza kozi ndava jongwe rinokukurudza. Ndakawina yendikepi nopamba ndewe napukeni. Ndakakura ndine manga nasi ndine mari muchikwama. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Baba vakandiramba asi nasi uno ndiri gamba. Ndakakura ndiri mumawani asi nasi ndiri number 1. Ndiri number 1. Yo DJ Mobile Boss Taka Nyasha Mari uya watipinza munyasha. Yo Raskule Jack Jones miyuti. Paramosa ne muni.